So congratulations to Mwanashumba Priscilla Candiado. She'll be representing Zimbabwe in the upcoming Miss Heritage Global Finals that will happen in Vietnam in August. Ndiyo mnogara maititi muchingonzwa kuti pipi aishanda I think she was working kumafuta here at some point, but maititi vanogara vachimudedza vachimutuma vachita sei vanogara naye kudema. So pipi ari kunzi she'll be representing Zimbabwe in August. Aiwa musikana apinda machena zvake ndiye anenge achikontesta ikoko, and probably akakunda zvikaita zvakanaka she will go further. Ende ukaona wakutoita zveglobal kudai sokuti Miss Heritage Global watoenda watoseta pesi yako, the next thing tinenge takutonzwa utotaiwa wazokontesta zvakati inenge isisiri Miss Heritage next time yatinenge takunzwa. Aiwa apa sisi vacho vari beautiful, very pretty. Mwanashumba ndiye I think kuti maititi vanogara neuyu o nemu vane kufana vari 2, I think if I'm not mistaken, vanhu vanogara namaititi naShumba. Aiwa pakadai so unotonyatsoona kuti maititi vanenge vachiitawo nekusaidiwo parenting. Hatingabva tangoomberera kaShumba chete tobva tatongotiona maititi vari kugara nevana vacho ivavo vari kuita make sure kuti vana vaita successful ka. Ndokugona kako kuita step mother vakangwarira vachionera kuti vana vapinda mukati koko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya, if you're a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.